handiti nyaya nyowani yamwanga maakutaura ngeyekuti pane zvakazobuda handizvo zvinyowani handizvo zvamwakazwi muite ngemukadzi wako iwewe handizvo naatete ndizvo zviya ndizvo ndo pemuri saka moda inyaya nyowani here moda kutanga kana kuti moda kuiita muri mwega kumba kwenyu vauya akatondiona akafona zuva ndikati mwoyo kudaro saka ndati vane imwe ishu yakuda kutangira futi nyowani kuti ichiende mberi sakaenda bvunza saka vapo pakuchiti vobvisa daira racho poitwa masamons acho asi ndinoona sekuti hapachinawo chasungwa ngoti ngeyefemiri yawo yaari kuda kuti aite ngoti ngeya baba mukuru wakazondokufembiwa hama yawa oite mukwambo votaurirana unobatwa votaurirana vari tu akadzi naatete vanenge vari kweheya asi vari kuti unobatwa navo varume avo wobatwa then mukwambo wavo wobatwa votaura zvavakaitirana usasareketa hako ngavachibvise eonini daira ravo tizwe kuti vanoda kumboti aiyaitsva peinokuyaitsva ngepekudai nyaya mwanga mwakauya inga mwakanangana nani navo vane dadhasi yavo zvikahamba vakaguma pastage yayo koobike doo iyo yapera ndiye yamwabvisira mari asi mwakazobuda hemwe dzimweni dzoda kugadzirisa dzisiri dzaavo maizwa saka ndopoda kuti muchibhadhara kuti titangahe nayo kuende mberi izenyu kesi yabarwa kubvapo mambo anoita kutaura taura hechi ine mubvunzo wangu wetoda kubvunzawo pano abvunza imwe akasununguka inini ndakasungiswa ngemuning'ina kuye mudare muno mwakuda kuti tirekete tese tisati tadairana takadaira moda kupetuka yamwabvisira mari mei yekupera kwayoyo inini ndine chichemo chendinochemawo kuti ndakabhadhare mari endisaifanira kuti ndibhadhare yedaira nembudzi ndisina ndaa yatonaka manje anditi munoona zvakafanana pamwajaira kwaana major state vanoti ndaa yapera uchida kuzotaurawo yako unototanga afresh woizwa masamoni ekusamona apo saka kuti mweida unoti asamoni wochizoitana kuti mwakanyiswa muning'ina inokunyiswa kwawaita ndikaita maexpenses angu ndinoda kubhadharwa anobhadharwa shuwa pakutema makosi saka chibvisai daira ngoti hatimungachamiri kuzopuwe mundomboendaikanyisa munikusunga hatichaite ngokutori pano ndouya kubvisa he daira rimwe rendaa zvemunoti ndaiti ndakabvisa he daira saka ochionyiswa saka ndopototeere mari yangu mani ndopatataura kuti mwakuda makosi chidanho chimweni nyaya ikatongwa ikapera yatopera iyo mwakuda makosi mwakuopena another case yekuti ndakasvipiswa ngeu ndakashandisa zvinhu zvisingafanira kutaura yatanya itsva musasanganisa pamusori ndaikumbira ndofunga kuti idare rineiri rinoziva kuti unenge anyiswa idare auyi kumangara kuti claiming haadai idare rinoziva kuti iwe zvakashandiswa ngeuyu wakakusungisa kana kuti wakadini kube ndakazopembera inini saka iwe unofanira kuita refund idare haisimudzwi futi another idare inotoite izvozvo irresponsibility yedare haimangari inofanira kunge ichiziva kuti uyu wakashandisa mari yakati imototaura mari dzamakashandisa dare rochiti right mari yenyu ngaipetudzwe unayo here mari wobvisa idare haichamangari atini usamurudze moko vasati wabhuyewo neyacho waunze nyaya yako tinomboisa kumaassessors ombobvuruvhuta saka vari kuvhuruvhuta veireketa veipikisana
handiti uri kuzvizwa hatisati takupenya yayo hatisati takuti ite chakati pane pandaida kuti ndingoti tadzise munonga matonge ndaa dzaite mbiri apo ngapafanira kuite imwe yemari yavakashandisa ndiye inofanira kutanga kubuda first ndenozopedza izvozvo vochizobudise chinyi vochizopinze nyaya yavo yavanhu kuti vapinze ava ngavabhadhara mari yavakabhadhara ava dare munomu musanyarara. You are here to air out your views as well. Hanya dzinoda dzakadai unobatsirana nemaassessors. Ipapo mukazwa anhu ati muita zvinoka zvakanaka akonda hatingati zvakanaka tofonyengedza kukorera manje. Ya inini maonero endinoita wanga asimuzemo taura tizwe wanga asimuzemo sorry ndaida kungotsigira zvataura baba kuti handiti kesi yakataurwa muno mudare outcome ikabuda saka hainei kuti panga chaitwa kuti ibhadharwe imwe mari macost akabviswa ndibaba haanochema dare rinochiona kuti imari munhu akabatwa ngemhosva orifanda ndo zvandaida kungotaura chizvo zvataurwa ndibaba. Ya ngatidai tisapedze nguva anhu ane zvironzo zvakawanda panapa. Ngwende mudoko unozvizwa here handi mukoma zviya uningina unozvizwa here Ngwende Alaisha unozvizwa here zvinotaurwa ndimukoma eya ndiyozvizwa ndopandainga ndichidongomurudze kuti yachireketa tizwa inini ndingati pamusoro paanotaura kuti hai ndii ndakadidi ndakaite kuti abhadhare mari yako handilipi ndakati abhadhare mari yaarioni akanga akapindire chironzo chemwana wakatuka headman uyana ndo zviro zviripo apa. Inini handina zvendinomboda kuti danga ndiroite zvekudzvika kana kuti ndinodii ngokuti ndiyo mukuru uyu. Saka unoti chinjezo chakati tisikuchizwa taura ndati inini pamare yaanotaura kuti hai ndibhadhare handibhadhari ngokuti hai mare iyi handinipi ndakati hai abvise mare. unoda kuti mupurisa auye kutaura zvene zvamwakaenda kouswa mwaende mwabike doro mupurisa nongondoti inga akadhakwa haasi kuzvizwa taura futi chii chakaitika. Handimboda so nyaya yakaitika panapa ngeyekuti Angwende awa vakati taende kowasamona vakauya chobvise mari yekudaira ndotaura zvekudoro nyaya yekudoro inoti Angwende awa pakabatwa mukwambo wavo uchobva wagara uchotaura nemukwambo wavo vechitaura nemukwambo wavo mukunda wavo wakade kusimuka zvikaziva ogare ikweyo handidi kuti utombouya ndokutaura neuzvo iwe chako chikamu chichasvika ndozotaura newe. Ngwende uri wacho hapo awo Elijah kava Elijah awo vakazi doro rako ndakugashira doro asi pawakase matruzi angu padodi pashandiwa zvaikomba zvekuti matruzi mozo chini machende mutatu private parts matruzana ndo pakachizochiti vachizopedzerana nemichaji yavo Angwende ochobhadhara zveshe chandakaona chakabasa ari paAngwende igonyani chete. Ngwende uri Elijah watopedza ndo pananga ndichida pavanongati havachazii wazizwa wapedza. Saka Ngwende unoti kai inini handina nyaya handisi kubatwa uri kuti chini handibhadhari uri kuti chini vakabvise mari yavo yedare nyaya ihambe mutaura itiswa timbovabatsirawo ana Ngwende handiti ava vakatobvise muripo wokuripe kuti ndini ndine mhosva tini ndakashaisha saka vanofanira kurifanda awa ngokuti uyu handepo une mhosva une mhosva ndio unofanira kurifanda. ndaite kuti vadare vari pano vazive kuti
uyu wakabatwa. Saka ngavarifande avo. Yes. Zvokuti kwai mwana wakazoti zvakati aiwa. Taura ngekuti namasi uno Handina mare. Then dare unofunga kuti unozoiona rei. Handiti. Aiwa kuti kai hai handisi kubatwa. Yedare. Uchitori neimweni ichade kuende mberi. Handizvo. Saka ngwende bhadhare $60. Aione 70. 125. Mbudzi yako imari 40. Awanyanya wazokuzonyanya kuti kwidzidze yone kuende pambudzi Stiri dare rine mari yari yembudzi ndiyo rinope kuti mbudzi ine mari yakati Yembudzi $20. kwesa kwawa. Yakasiyana yawe yanobhadhara ngedare chete $60. Mbudzi ngekukwesa. Ngekukwesa kuti auya veidaidzwa ndimambo. Ndaiuya kudare ndaiuya. Ada kuja kuja. Saka mambo akazochaja ke. Ndinope ndisingachazivi wangu asi pane mazwa akabudisa aite sekuti aidefende Yes, why defend kumozambiki. wemozambiki wenini uyu maki. Yes. inini ndaitoenda ndichiti ndiri baba. Ndokwa mwaidefendera here apa. Handisi kutodifenda, handina kumbomudifenda. Pamusoro abandi. Zvataikumbira tingatendera toti takatire zviro zvakacheka. Anotaurai mare imimi yamunoklema kuti achitaurai mare yomwe sekudare. $105. Iyi inofanira kubva kuna Elijah. Ega. Elijah unoibhadhara rei. Mbudzi handichabviswa. Nokumbirwa kuri. Handiti mbudzi yabviswa ero. Ngatidai Elia unenda kumukoma mari ngene mari handise mari mukoma wati unode 125 ndizvo ka dadare manje kutiona kuti imari yatingadini yatingapa mukoma saka ngazvichiende mukati medare kutiona kuti mukoma ungapuwe mari kuti mwati mbudzi yobviswa posare 60 dore ndo rudini rupedza zvapera Nakidai panyaya yemukudzika inofana kubude panyaya yezvimari iri papa because mari mungonono wakaita ava wakachaja pano padare Ngezvake. ngezvavo musikanzo yakaita pano Mukoma wacho. zvemukoma uyu ndo zviripo chete Iyo inobviswa here. iyo inobva yembudzi Haupetitiwi. ngo ndingaite mungonono panapa yadinika ndinochacho zvandaita pano Pamusoro anangwende. Munonza anangwende pangadoti mungatitorere nguva. Ndimazwa. Imimi 30 dhoko yakabviswa mari yaye mari yembudzi yedare. 40 ndiyo inobviswa here. Iyo munosara naye ndio 105 yamataura kutanga. Mari sare $75. $75. 100 sorry 70 plus 30 is 100. What 105? So mari fa usara iri 75. 75. Ndio mchapuwa yemi. Mbudzi yokungonona kwenyu makangonesa yaita ya uo. Mungonono wacho ngoyo wandakaita. Ngwende. Kudzokere kwatakabvaiswa. Nyaya ine yakareba mweiti toemere mukomana wekumozambiki. Toemere mukomana wekumozambiki. Unozviziva here? Unozviziva? Asi iwe uri baba. Nemareketere Waemere mwana wekumozambiki iwe uri baba sei? Ndopa wakachadzwa mbudzi baba. Nyaya enditi takatonga here iye atori Mozambique. Wasure kwenguva iwewo watore mazuva akawanda usikadi kuti itongwe. Wazizwa? Usikadi kuti itongwe. Wototangazve handiti. Wototangazve. Uyo zita renyu ndiani? Jackson Mwaremeredza. Johnson. Mwaremeredza Ngwende. Tangoti musandoti chese chemunodo kuti muclaim moti kai zvinoita. Vadare vanoita assess kuona kuti zvinokodzera here kana kuti hazvikodzeri zvavakureketa. Mungatoti netsoka dzangu dzandaibve kumba pangu ndichuya pano ndodoti dzibhadhara. Nyaya iya. Ndaito izvo zvitatu tozvita. Taura timbozwa iwo. Pamusoro iyi. Munhu wacho nawo akamukomba here pana Headman wakatuka Headman. Asi anomuputira.
Ngatimbozvisiya izvo timbozwe izvo toreketwa pamusoro changamiro pane mashoko ataingata kuti tareketa kubva kumashure aita mairi aya. Ini ndanga ndakatumwawo ngeakomana echiti eya nyaya dzaite mbiri, zvadzaite mbiri iyi yaguma. Isu nyaya yedu yokuti panoda kufembwa baba Devino Mukwambo naanamai naatete, taikumbira kuti nyaya iyi isabuda muno, isauye kumbatso, isauye kumbatso nokuti aingaperi. Saka taikumbira kuti titsvage mari toona kuti nyaya iyi touya kuita handover kuno isabuda muno. Saka ati endai mozwa kuti zvinozwi kudini. Mira toone. Iwe wanga uripo ere padoro paimusiridzwa vanhu? Hapana pandakatomboshoota. Saka kana usina kushota zvakataurwa ngemhepo dzevakaenda vakati kudini? Vakati panodiwa DV nemukwambo naatete namai. Mweizobikire doro kupi? Isusu mirai patakauya tichitura panapa tabva kunemupurisa mazita akanyorwa mubhuku. Ndopindura mubvunzo wangu. Mati ndati zvazwi eya doro rinoda kubikwa poizwe mukadzi wakwe neana atete ndiani Albert Mukwambo anditi wozoreketa handiti zvakazwi zvinoizirwe kupi? Atidi kudarike hakuna kwazvakaitirwa kwazvakanongedzwa kudai. Isusu takaona kuti tingada kuzviti kumba tichada kuti ngazviende pamba pababa auramba, ngazviende pamba pababa oramba, isusu tonga tatoguma. Saka isusu takangowirana kuti ngairambe iri mudare, techizwa kuti mari dzacho dzinodiwa dzakadini, kuti nyaya ino yemukwambo ibve mwati musha mwedu. Kutoreketa kwatanga tatoona kutoti pandinoda kupinda ngepekudai makutopinde mundaya yazinode mudaira yakubatsirwa makutopinda mufuna wabvunze kuti asi daira aiwa setaenda kudaira ndaida kuti batsire zvekutaurawo kavo ava vari kuti azi n'anga yacho inoda kutorerwa muno isaende kumuzi kwavo ndozvinodawazabuda panapa ndozvinodawa ndozvari kaendayaoisira mari dzacho haazi kurambe daira. Don't misquote him. Haazi kurambe daira wati rinoda kuzwa kuti zvinozotikostire mari including daira. Saka musamuita misquote. Pana mayano taura itiswe ndiasesa enawo basa danguri waita nyaya iyi anhu ese azvizwa. Saka mukoma ndiwo udaira mukoma wariyo awo wauya nechichemo chawo chekuti paukama hwavo hwese wanoka wakagarawo dare rawo wechiona kotuma waifambira nyaya idzi achiti ngatiende kodini. Iwe uchienda uchitifambira kuenda kwamambo uende koti hai zviro zvese tinoda kuti zviperere mudare munomu. Ivona pachezvavo avo vanozviziva kuti mone zvavanokozhanya mukati mwemuzi wavo zvinoita kuti ndaisadini ndaisapera. Saka idare rinofanira kudaira kuti zvakanaka ngekuti marenge dzavo pamwe wandati nganga yacho itorwe kumamambo muno ifembero pamambo pano zvizwinyi dare dai raibatsira ngekuti wanoda kubatsira ngekuti waziva kuti kumuzi kwavo hazvidini hazviperi ndokubatsira kwacho kuna ukoko. Saka ngaridaire dare kuti hongu kutumwa kwakaita mukomana uyu ngeshamwari ngehama dzakwe ndinge ndapedza apa. That's the point taken. Yeah, because ndipo chaipo hatingati watodaira asati adaira is uri kubvunza kuti zvingazondikostire marei. Yeah, neexperience yemunayo Dube yekuende kuti muende kotora ana chiremba including yedaira ndo zvaari kubvunza mabasa aiwa kuti wakudaira asati yadaira. Katiti panapa yekumangara $60 including yemupurisa. Tabve pa $60 mari yekosumudze n'anga is $80. Nyaya yen'anga
kazhinji inozvionera asi totangire pa 350 tichikwira. Dare rinotangire pa 350 ndo nyanga dzinoshanda nedare adzidariki pa 350 asi amweni anozouya aine mitengo yawo watizoziva kuti ndayenyi inode nganga mbiri. Inode nganga mbiri sakuzoti nganga ino 350 ino 350 saka usumudza futi kodoti ino 8 160 kosumudza. Akaichakatanga zvinoda kuti nokuti iwo akatoti zvinofana kuti zvipere. Mwazvizwa ere Nangwende? Muzizwa inotaure mwana? Iwewe Ngwende unozizwa inotaure mwana? Wakafa wacho uya unogana? Simeoni Mabudo. Pana msimeoni pana ndina wangu padera ndamuka wansi. Iyo yapera. Wazvizwa anditi? Tatenda. Kuti chiripo unayo ere mari yachinyama? Aona. Anga atenda muzo kuti zvinodiwa zvakawanda sei. Eso chikumbiro changu chokuti mai ngairamba iri uno. Inofemberwa panapa. Ai watazvizwa. Emberai mubude hei. Nokondoti mapedza. Tanga imwe ndo munotanga. Mwazodairwa. Madhodha anofanira kunasa kuchaya shombe. Ayo kuite ngatei. Mopindwa ngemadzimai muriswere. Aiwa. Tatenda. Ndonini. Yangu ndozodina. Yako iwewe is another issue. Ngwende unaenda kutsvaka $75. Unoindobvisirwa mudare muno. Mwazvizwa. Unoiuya nayo. Wotaura ndaanayo date rakati tokupe zuva redare. Uzouya nayo mudare muno. Musi wa 15 hauchaiti musi wa 15 because tonga tino urongwa hwamai paserial. Handizvo? Ndizvo ka? Saka taakutsvake dare repamberi 15 plus 14 is 29. 29 inini ndonga ndiri kuSouth Africa. Asi hazvimisi kuti dare rineri risagashire zvinonga zviri. Kana zvakonza vanozoisiya yakahenga ndozoiona ndau. Asi hapana chichakonza apa ngosi. Ungoise mari kuna uko. Zvapera. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.